mati women's month. Ndatumwa nemadzimai kubasa kuno kwa Mutare. Kubva tichipinda mu office tichapointwa na president. Kake chitatu ndichoya kunoku. Pa short period iyoyi. Zvoda kuti makakosha kunoku. Makati koshera. Ndakauya tikaita domestic tourism mtown pa Mikos Center. Ndikauya tikaenda kusave tikaenda bash. Mucharangarira. Nhasi ndadzoka nditi necookout yaMai ndatumwa naMinus. Asi futi final iri kudzoka futi muno maMutare necookout. Ozodei tichizobva kufinal chaitwa muno ndo patichaenda ku Victoria Falls inenge yai Africa yese. But zvisinei ndoda kukomenta kune vafana vanga vachitamba vazoita zvokudzingwa pastage. Hanzi naresident minister nai honorable tiri isusu tiri kutamba ngeda tatoneta kudhara tatonogara pasi ava ndevechidiki ndosaka varota kunzi dzokerai munogara pasi. Well done afana uya mutore mari yekutamba kwamamuchita uyai. Tidzokere kuchinyakare tibike zvaibikwa nemadzitateguru edu ndizvo, asi izvozvo hazvina mamwe ma-ingredients ari refined. If you do a dish in something refined unenge watora shika mazviwa unenge wachibika handidi sugar muchikafu chenyu munoisa natural honey. This particular event is quite unique in our calendar as it brings together our youngsters to showcase their ability to prepare local cuisine using their innovative skills. Important to note also is the interest by professional chefs to join the race in preparing traditional dishes, a key signal demonstrating the extent Zimbabwe has embraced the need to promote local dishes. His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe, Comrade Dr. Auxillia Mnangagwa, stresses the need to collectively work together for socio-economic development of the country. Hence, the ministry's strategy to rope in youths, communities, men and women to join the bandwagon towards realization of the national vision. Traditional cookout program is a concept which was brought forward by the mother of the nation, Her Excellency the First Lady of the Republic of Zimbabwe, Dr. A. Mnangagwa Mamoyo, in 2019 through her visionary leadership. When she introduced this idea, many of us did not know what it was all about. It started as a small event in Chinoi, elevated to district level cookout competition, then provincial to national levels. Last year, Zimbabwe successfully hosted the SADC Regional Gastronomy Tourism in Masvingo Province, which attracted the attention of international communities. Resultantly, the First Lady was invited to the UNWTO Forum on Gastronomy Tourism in Spain to share the Zimbabwean experience in promoting traditional cuisine. This is a clear demonstration that the penetration of Zimbabwean food into the global market is endless. The idea is not only focused on competitions, but the need to diffuse traditional foods in restaurants, hotels, and socio-economic gatherings. Presentation, I was impressed. Presentation, well done. Tikagona kuti panosevwa chikafu chedu mumahotera nemumarestaurant chakashongedzwa zvakanaka, zviri creative. Pane mwana umwe ndatozoti iwo uri artistic iwo haufaniri kuita zvekubika izvi.
Akaleya kudai solve. That's what we need. Let's improve how we present our food. Let's compete. Doda is student. Pane question andakuvunza. 3 mark schools are contester. Ngakuye mwana 1 from each school. Pane competition andakuitsa pana. Ndakupa imari. 1-1. Ayo. Mukadana avanoziva question imugare pasi. Sorombe nemugara pasi. Avanoziva answer. Ndoda vamwe vadoko. Uri ku high school. Uri chidoko kudai. Those are none akaita ndandi mudoko kudai. 3 must go. 1 student. Here is the question. Indabvunza question. Makagara uko maigona kugoogla. Anditi afana mazaro mangwarisi. Ndoda kuvunza question 1. Ane answer ndatasumudze ruoko umuva forward kuti atipe answer ndi. Postogona kuungana kudai. Vanasingazotaunganirei. Ndoda kuziva kuti what is gastronomy? Okay. Uyu anenge atongoya akatongosumudza ruoko kudai. Wakangwarisa unonzaniwo? Winet Chikati. Uri kuchikoro kupi? St. Mary's High School. Headmaster wako ari pano? Avapo. Teacher aripo? Teacher varipo. Teacher anogona kuchikoro ero? Chitipa answer. Imi asikana. Vekuzete answer muri kuziya. Gastronomy is the art and science of cooking and preparing food, from the cooking to the sensorial. Basically, cooking is not just about eating for survival. It is to appreciate the significance of food and the society. Yange ato lecture guy. My investor could be uyu mwana Mutare auya atange kulecture vanhu pano ufu. Definition yandandi nayo inenge dokodo.
pleasure. Rega ini kuzile makontesto yote, auye for a photo, auye for